Hi, my darlings. Hello, everyone. Naso from Boredza Mambozitere. Welcome, my daddies. Welcome. Let's say wenyu. Nasi tine topic in office. Welcome, everyone. Welcome. Can I my love Nima likes up? Can I my love Nima likes my daddies? Welcome. Kandai my love nema likes kuti tizoti masvika my daddies. Ndoda kuzoti muripo here. Ndoda kuzoti muripo participate here mushow yanhasi. Okay. Hi beauty. Hello Anna. How are you? Welcome. Thank you for joining. Welcome. Let's have a wenyu. That one's go nasi tukutaura nezvabereki. Ndosaka ndamboesoka gospel nasi because the topic ya nasi ichabaya vakawanda. Hello Brenda, how are you? Hello Tsitsi, hello Rita. Welcome. Thank you Rita Moyo. Thank you. Tauya. Hey, we are today masitsenya. Hello Eddie, how are you? Hello Nancy, welcome. Hello Tauya Chimenza, how are you? Munofariro mambodziterere. Thank you Nikiwe. Thank you. Unoti please. Alright, please my diaries. Comment aiwo. Can I my love nema likes up. Omunedzova mwenyu. Hello Salina, how are you? Hello Shuvai. Hello Lorraine. Hello Lois. Hello Eggy, how are you? Welcome. Hi Primrose, how are you? Hello Edith. Welcome. Kuvamwe vari kupi? Ledzai vamwe. Hello Muroje, how are you? Hi Peter, welcome. Hello Violet, welcome. How are you guys? How are you? Tichatanga manje so ne topic yedu. Tumbomirira kuti tiungane tozobva tatanga. Thank you, Bubuza. Thank you so much. Hello, Nyasha. How are you? Okay, Tatone first commenter wedu under the comments. Arguti, to me it's a no-go area, not under my roof. Why is that? Toda kunzwa ma opinions enyu nema reasons acho kuti mwana haafaniri kuunza mukomana wake omusikana wake mbasei. Plus futi waya asingakwanisi kuenda kuweekend naye mukomana wake. Toda kunzwa ma reasons eseiwayo sevabereki uyai mutiudzewo because vamwe vabereki havanyatsi kutsanangurira why is like that. Okay, Antina Duchess, for me it's a no. Sleeping over kwete cause Imba will become a revolving door. If she breaks up with Tom next we have John, Imba inongoda order and respect her. Okay, what about if mwana wenyu are in a long-term relationship? Anovhumidzwa munomvumidzere kuti aunze mukomana wake kumba kuti mumuone. Because is it not better kuti muone mukomana wemwana wenyu? Unless
and not kuti I date behind your back, because izvo zvekuzochinjanisa vakomana ndo zvinozonyanya kuitika kana musingazivi nezvazvo. Okay, Hanzina Gilbert Murise sister. Ndiribo, how are you? Okay, Hanzi, that's true. Anoita mahomework Pamba pacho, respect apachina. Okay. Let me change this song. Okay, not. Hello, Petty, how are you? Okay, Hanzi namazi, not in my house. Not in my house. Better Aite move out. Aite independent and free to what she wants. My house, my rules. Is a no. Okay, Hanzi na my angel. Aripi mukwasha murungu. Hapo, nasi hapo. Sister Faith, Mori says, how are you? Duchess Mori says, it depends, nekuti mwana ane makure mangani, but otherwise andina kana pressure. Okay, so age pia mungatiwo mwana anotenderwa kunza mukomana wake kumba or musikana wake kumba. Because here we are talking about especially kutanga pa 14 years kusvika pa 25, because ne 14 ndo panotanga puberty, ndo panotanga vana kuita ma relationships, and then kuma 25 kwanenge akutopedzawo akuda kumove out from the house. So trikutarisa especially pa 14 to 25 years. Saka which is the ideal age yekuti mwana aunze mukomana wake or musikana wake. Okay, ngarorwezve kana yave long term relationship. Okay, ipapo pekuzororwa, I'm going to get to that very soon. Okay, kuya for introduction, yes, but no sleepover and overnights. Okay. And Namorojo, I prefer knowing who my daughter is dating, but and avafaniri kuita ma sleepover pamba pangu, no. I hate zvinhu backdoor angu. Okay, so munokwanisa kana mwana wacho achidozoenda away nemukomana wake for the weekend. Kwete kuti vanoraramba menyu, but vakudozoenda away. Okay, hanzi na Primrose, azvingoiti so mubereki ngaangoitwa respect. Yes, mukomana kana musikana wemwana is welcome to visit, but not my sleepovers. Okay. Anze, I am open and I want to know all my 19-year-old son's girlfriends. With that said, my home is my home and my children know my values. She can visit, but nothing else. Okay. Hanzi na Nancy, kumba uku mukomana akuda kuzo introduce kwa ere or what, cause wataura zve 14. Alright, for example, tongwati mwana, it's either anogonongari mukomana kana wati musikana oya ne girlfriend yake. Let me put a number yekuti mungafona apa for those who want to really explain themselves vachinyatsa kutaura. Mofona pa WhatsApp 5228870. WhatsApp. Okay. And we want to know boyfriend, but long-term relationship doesn't give you rights for sleepovers. Vabereki. Kuita ma sleepovers mbame vabereki akuiti for real, but trukoti kokana let's say mwana ari kudate ari kuma 18, 19, 20 obvaitawo boyfriend maybe akutogarawo yega, munomubvumidzere kuti aende kumba kwemukomana wake anoita ma sleepover ikoko musiri mbamenyu but kunorara somewhere else. Okay, Anzi nasa Salina, I would like to see Chiropa 14 years pacho ngauye ndiva ite monitor. That is a very good response, Salina. Okay, and away for a weekend is fine with me as long as both parents agree. Okay. 14 years is a no, sweetheart. Maybe 17, yeah. Okay, so kana mwana wenyu kana ine 14 obva apinda mu relationship, would you not want to know kuti ari kudanana nani or ari kuspenda time nani kunzoko? Okay, hanzi no sleep over chiro kwangu chiro kwemukomana. You look good, dear. Okay, thank you for the compliment. Okay, hanzi 18 years is okay at least, and andina mwana anoita sleep over. Okay.
So vabereki kana muchida kufona fone panhamba iyi munyatse kutaurawo munyatse kutitsanangurirawo kuti wai zvakadaro. If you would allow mwana wenyu kuti aende kunosleeper out, either anosara mumba menyu or anorara nemukomana wake kumba kwake ikoko, munozvionerawo sei? Okay, hanzi 17 and above I'm open kuti auye kumba, and 18 years vanozotanga kuenda kuma sleepovers. Okay. Anoita zvanoda ave ne own roof. Okay, I respect your opinion on that. But vabereka munoonga sezviri nani kuti muzive kuti mwana wenyu ari kuenda nani here pane kuti anenge achiita multiple partners kunzoko asingazivikanwi nemunhu. Munozvionerawo sei? Because hatingawandisi fact yekuti vana vakutanga kudhita vaine 14 ikoko vari kuma 14 years and going up, or even 13 kunoko vana vanototanga kudhita vaine 12. Saka don't you think kuti you must know kuti mwana wenyu ari kuenda nani? Because kana ari kunzo uko hamuzivi zviri kuitika. Hamuzivi kuti munhu if she is sexually active or if he is sexually active nekuti munhu wacho akamira sei. Don't you think it is better kuti mungoziva kuti mwana ari kuenda nani? Okay, hanzi mwana can bring boyfriend or for introductions, can also come and see each other Pamba during the day in the lounge. No sleepovers because no sex before marriage. Okay, yes, pekuti no sex before marriage, we agree, but semi-youth, I'm speaking from my own experience and what I see amongst my friends and my fellow peers who are around me. Vana vanotanga kurara vese kana vakutoita puberty. That is what I can say. So, don't you think it is better kuti mungoziva? Okay, hanzi 21 and less dzangu vanaro, but vana ngavazvibate. For me respect ndo painotangira. Baba vangu vachisangana neboyfriend vanoti kudini naye in common sense zvedu. That's very right. Vana baba muri kupiko uye motiudzawo kuti mwanasikana wenyu kana unza mukomana wake munonzwa sei? Because kuna namai I think zvakati rerukirei pane kuenda nemukomana kuna baba, because vana mai vaneka kunzwisisa mbichana kare mavari. So she might be bring one Pamba and still have multiple partners, so going boyfriend home is not a guarantee yekuti ane one. But in most cases kana muchitoziva kuti anenge ari kuenda nani ende futi muchiziva mukomana wacho, kana mwana wenyu asiri kumba, you can always ask the boyfriend kuti ari kupi, and then kana achizonyepawo kuti ndiri kumba kwemukomana wangu, you can still find it out. Anziko isu we made it without all that drama. Yes, you made it, but zvinhu zviri kuchinja in these times. Zvinhu zviri kuchinja, vana vakuitawo maphones, vana vakwanisa kuenda painternet, zvinhu zvakawanda zvakupostwa pamainternet, vanhu vanoposta anonzi chima couple goals, and then vana vochida kutedzera, because tikatarisa vana ndivo vari mostly influenced by social media inei. Saka kana vakuzoitawo maboyfriends vanenge vakuda kuita izvozvo vachifunga kuti kurara nemunhu kunokwanisa kuita kuti maybe ndo zvinoita kuti andide mukomana yeye or whatever, and then at the end of the day anozopedzisira apinda mumatambudziko asingaiti. Either anobatira mimba ari kunze ikoko kwachiita musikanzwa, or anozopedzisira ngorepwa nemukomana yeye. But kana muchizoziva kuti mwana ari kudanana nani, zvinhu zvakadai such cases become less. Anditi okay, hands, it depends how kids are raised. Don't generalize. I find it tricky, sure. Okay, hands, honestly, these days, kuti wakuzikanwa kumba kwevanhu might not even count, because avati dzidzise kuita mumwe kuside law. Okay, hands, chave chirungu, my dear. Aiwa tingotaura mafacts sezvo ndiriwo muyouth ndiri kumirira mayouth ndenge chionawo zviri kuitika around, zviri kuitawo mamwe mayouth angu kuti anenge vachinyebera vabereki vachibuda vachienda unoita musikanzwa kunzoko vozopinda mumatambudziko, and then the parents know nothing about it. Because mukada kuzvitarisisa mwana anobvumidzwa kubuda panze neasingabvumidzwi kubuda. Uyo anozobuda panze asingabvumidzwi anoita unga mhuka yasirirwa yanga yakasungirirwa, ozopedzisira kuita musikanzwa dzisingaiti kunzoko.
but uyajaira kubuda panze azovhunduki paanozobuda panze apa achiona vanhu vechirume azovhunduki, but uyo akasungirirwa mumba anovhunduka. Ini ndo zvandakaonawo from my fellow people vari kunzoko. Hanzi nezvirwere musanyanya kutya mimba kudarika guzuzu. Of course nezvirwere vana vanokwanisa kuita zvirwere kunzoko. Okay, hanzi chero akazikanwa boyfriend yake kana ane mwana chihure anongodhumanisa zvakadaro. You really can't tell kuti ari kuitei kunze. For me personally, the strict rules I got dzakandichengetedza. I'm grateful for that. Okay, tani first caller wedu. Hello? Hello, how are you? This is Haiti. Kuri boku no. Yeah, ndichida kutaura nyaya iri kutaura muri kutaura panyaya yema-sleep overs. Hello, muri kundinzwa here? Muri kundinzwa? Ndiri kukunzwa. Alright, ndichida kutaurawo kupa hangu maonero angu panyaya iri yamuri kuadresa apa. Muri kundinzwa? Okay, hanzi na Christina, I remember my dad used to say ukaita boyfriend undiudze ndodero but ndainze pafoni uchimunyorera voti muri kutaura nezve. Sometimes would guide me kupindura mufesi pakumuona mukomana ndainzi ndiende netuma sisters twangu twese plus kutozoita Pamba kutotiza Pamba angari ma1 paive netight security law ndivo vaitorana relationship yangu. Okay, that is another point of perspective. Baba vaibvumidza mwana kuti abudawo nomukomana wake but vaikontrola zvinhu izvi, of which I think it's not bad when it's like that. Okay, hanzi ini as long as achigara mba mangu asati ava kuzvishandira, I don't want girlfriends pamba pangu. Okay. But vabereki vari kuti hamusi kuda kuona manonzi mapartners evana venyu munombozivawo zvinoita rudo here. But I also think kuti imi vabereki you also went through that yekuita fall in love and you wanted to see mukomana wenyu, and then when your parents were telling you to not do that, maisanzwa kurwadzirwawo here? Maisanzwa kakurwadzirwawo here mumwoyo pamaisabvumidzwa kunoona mapartners emi? Okay, hanzi Nancy, I think they need more teachings than open approval, and it depends on how home is run. Some are making it, some vasina kuita ma-sleep over izvo. Pasina nofara kungotaurirana nevana vavo about everything, but not zvatakaitwa kudhara kuti my parents would not talk to us, boyfriends, puberty, life, and generally. Yeah, that's very true. Your topic inonetsa because tikadozvitarisa social media iri kuinfluensa vana vakawanda, and we cannot put hatingaite a blind eye on the fact yekuti vana vari kudata mazuva. Hanzi vana vamugabe vazviramba vati nonsense. Okay, hanzi isu baba vedu vaita kana wane mukomana ngauye Pamba pano ndimuone nekuti if anything happens he has to be responsible. So from there we made it to be open-minded. Yes, that is very true, because kana baba achiziva kuti uyu ndiye mukomana wemwana wangu, kana vari vega, let's say mwana ane 16 aroda nemukomana ari kuma22, vari vese handiti mwana yobva amitiswa, mwana uyu she cannot defend herself, but mukomana uyu ati kurirei anokwanisa kuramba kuti alright handisi ndakazviita, but kana family ichiziva kuti uyu ndiye mukomana wacho, there is very less chance yekuti mwana uyu anodhererwa. Anditi mwana uyu anodhererwa nemukomana uyu because he's older than her. Saka I think kuti vabereki it's okay to know your child's partner. Okay, hanzi kuendepi kunani? Kuenda kune mukomana wake womusikana wake.
Okay, Anzina Fortune, despite human suffrage being legally at 18, I acknowledge my kids coming off at age 21. Dating and being friends are two different things. Parents need to teach the right things, especially the proper use of social media. Rerai vana kwazvo chirungu chine chirungu rira. Stick to your traditions, and our culture has clear guidelines on how to bring up kids and how to handle relationships. Sleepovers should be supervised and be only certain circumstances and sex. That's true. That's very true. I like that response. Fortune Mzondo. Okay, hanzi vana vanofanirwa kushanyira mudzimba kuvabereki asi kurara nono. Okay. Hey, my daddies, call in. Truda kunzwa my opinions and call in. Call in. Let's see. My daddies, I'm so call in here. Chichumboitika nasi. Vanhu vese varipi, call in tinzwa my opinions enyu. Toda kuzvinzwawo, or do you not have anything to say about this topic? Kandaini my love nema likes up. Okay, okay. Wangu mwana ndikamuti kana usati wave ne payslip momwe imbomira zvetusikana. Okay. Anzi, let me change this song. Okay, Anzi, zvino kana aine matrock evakomana, cause these days vana vacho anenge aine we minister transport, minister of food and minister of pressure. Ngauye navo here. Aiwa apa tikutaura mukomana wanonyatsa kudisisa nemoyo wake wese. Obvanzwa akafilinge ngoto, I think I should introduce this guy to my parents because doti vamuzivo and vazive kuti ndenchite kunzoko and who am I hanging out with. Okay, hanzi na Maggie varungu vakamborerwa. Ndoshandira varungu vana vavo are free to bring their boyfriends for long. Vana vari pa contraception. Firstborn already graduated and anotoshanda vedu ava vati omesera wozunzwa kuya nemimba. Life isn't fair. I don't see myself allowing that, but the truth is vana vanorerutsirwa are likely to do well in life because vanoita zvavanoda vasingawande and vachizoconcentrate neschool the same time sex need it covered. Yeah, that's very true. Okay, tina umwe kola wedu ari kuuya uyu. Hello? Hello. Hello, how are you? I'm good, and you? I'm fine, thanks. Yeah, induda contribute over nyama sleepover pavana. Okay, sure, go ahead. Yeah. Inini sobeka ne vana boss asikana nevakomana. And it's very easy to say kuti inini nozva nditombozvida chichi kana vana vachiri vadiki. Then vana kana vasvika pateenager ndopotoona kuti sebereki unotoona unotombongwara. Inini I think zvodepend on age. Kana mwana kuma 16, 17. Inini personally I would allow mwana wangu kuti anduze kuti mama kana kuti I'm having a crush on Ningi, kana kuti ndane boyfriend kana kuti chi. Then to cancelana tichienda ndeti. Then achikurawo akuma 18, 19, 20 anditi ndo mazera ekuti akunopedza university kuti anenge akuuniversity. Surely you can't control mwana akuuniversity to the point yekumudza kuti hauende unorara kwakati kana kuti yes no control but to a certain level.
So it would be better kuti mwana mwana wangu atondiudza zvake kuti mama, now I'm going kwakati for a sleepover. Chinochengetedza vana vedu haisi mitemo yamazuva ese, but ma-values avanenge vakakura tichiinstilla mavari kusvika vazokura. Ndo my contribution. Because really haungakwanisa kuti ziso rako ringe riri pese pese pane mwana, but takasununguka kuti vana vataure vave free kutiudza, especially zvema-relationships. At least tinokwanisa kumbatsira depending nekuti apazera ripi. I think that's my contribution. All right. Thank you so much. Thank you so much. I like your contribution. Thank you. Bye. Okay, bye. Okay, so Mamunzgo, first caller wedu ati, there's absolutely no problem with knowing kuti mwana wako ari kudanana nani. Because you really cannot control kuti mwana ari kuite kunzoko, but if your child is open to you achikwanisa kukudza, then I think it's a better thing than achinyepa. Okay, another caller. Hello? Hello? Hello. Hi, how are you? I'm fine. What do you say? Ndiri bo zvangu. Okay, Nyaya uri kutaura apa, uri kunzwa mushe? Ndiri kukunzwai. Okay. Nyaya iri kuitika vamwe vabereki vari kuti noti kumba kwangu, noti mwana wangu anozozviita akuzvishandira, noti kuti ari under my roof. Kana kutarisa isusu taavabereki, tiri kuma 30 something, tiri kuma 40, tiri kuma early 30s. Let's look back what we were doing pataienda kuchikoro. We were doing a lot of stuff, but we were still under our parents' roof. And zitori nani kuti iwewe uwe open kumwana. Okay, mwana wangu kana uine munhu wauri kufambidzana naye, uya naye kumba, mona munhu, mosetera vana ma-boundaries. I know you people are in love, but munofanira kusvika apa. And don't take it too far. Zvichiendera nawo kuti ne-age yemwana. Kana mwana ari kuti vakura zvekuti unotozwa kuti vana ava they are sexually active. Wakusova advisor kushandisa protection, because either you like it or not, they are having sex. That's very true. So it's better to uzive and you be part of the whole thing. Guys, protect yourself. Kune zvirwere, kune teenage pregnancies. Inini hamusati mava financially strong kuti munge muchichengeta mwana. Saka at least ukanga uchiziva iwewe, you can advise vana vako mararamiro avangaite vari murelationship. But ukabva wangooma wobva wavavharira panze, they will do a lot of stuff out there. Achiuya Pamba mwana achiita unge ari very perfect, achiri kuita misikanzwa. But there are some kids vekuti kana ari day scholar, paanoenda kuchikoro anoenda aine change of clothes musecha remabhuku. Paunofungidzwa kuti mwana ari kuchikoro anogona kunge achitotakurwa nemadhara achienda out achiswera ari kulodge. Achizokakumba the exactly time yauri kumexpecta mumba. So a lot of things can happen behind our backs. So I think it's better for us to have these talks nevana vedu. Tovaratidza kuti nyika yatikurarama nezvayamira sei. Because we can't compare zvatairarama isusu 20 years back nezviri kurarama vana vedu. Zvatosiyana. Ndo maonero wangu andinoita inini. All right. Thank you so much for your contribution. Mazvita chaizvo. Hello. Hello. Murundinzwa. Ndikukunzwa. All right. Ndandruti, thank you so much for your contribution. Ndinotenda chaizvo. And I also agree with you. Panyaya iyoyo. Hello? You are fading away. Hello, makundinzwa here izvezvi? Ndakukunzwa. Alright, ndanchiti mazvita enyu necontribution yenyu, mafungiro enyu ndo mafungiro angu. Ndinotenda chaizvo. Okay. Alright. Have a nice evening.
You true things, but I guess every household in mitemo yayo nema rules ayo aninga ichitedzera saka obviously every house is different. Yeah. That's very true. Okay. All right. Bye-bye. Okay. Okay, that was our second caller. Tine vamwe vanhu vanga vachifona, but they could not come through nekuti panga paine umwe munhu online on the line. So let me try and call back. All right. Hanzi mwana anongoudzwa kuti bro. Hello. Oh, hello. Hi, how are you? Hello. Hello, can you hear me? Hello? Yes, I can hear you. How are you? I'm fine. How are you? Sorry, I could not take in your call because panga paine umwe munhu online. Okay. Nangachida kungo is a contribution yangu. Sure, go ahead. Inini nangachida kungoti ne time yatakurarama iko zvinezvi like vana vemazuva vari kuconsider kukura. So like inini, my daughter is 16 years old. I personally talk to her about everything. I don't mind kuti rapote vachienda like out vanoenda kuma lunch and all, ndinotaura everything. Like zvambotaurwa nemumwe kola kuti mwana anofanira kuva open to you as a parent, as a mother. Kaziva kuti mwana wangu ane kana kuzwa kunyaya dzamunotaura nemwana zvema-relationships and all. Mwana cha open kwauri kwese kwavanenge vachienda vachitaura newe kuti dakutrasta mwana wako, I think is a good thing. But handizowirirane nema-sleep overs kuti mwana wangu aende kunorara lese kumba kwemukomana, unless kana atosvika pamwe paage yekuva 20 or 21 it's fine. But zvekuenda hake out, okay, kana kuunza someone wanenge ndichiziva kumba, kuti anokwanisa kungointroduce kuti mama, this is my friend. Obviously it's a good thing kuti mwana wako aite open kwauri, especially vana vechisikana. They should be open. Mazano, we need to talk to our kids more open. Isisitete tomusanzwa tiri kuchikoro chinyepa kuenda kumba kweshamwari wonzi ikoko because unongochishika maparents. So I think kungova open minded because time yatakurarama iko zvine zviyasiyana netime yakudhara. So that's my contribution. Vasikana vane vano vasikana, especially vasikana nokuti inini ndine vasikana. I think the best as my parents and Mazano, we should just learn to sit down with our kids and talk about everything. Have a girl talk, everything, like, because the Ranungora much advanced at the Sataita Kudara, Ranutoti Pusita, that is better from go nice and open, never married. All right. Okay. Thank you so much. Hello, can you hear me? Yes, you could break up, but I don't know how can a contribution yang. Takwanisa kukunzwa. Thank you so much for your contribution. Thank you so much. All right, have a nice evening. Thank you. Okay, so that was our third caller. Okay, getting moving on my comments. Let me put on some music. Waiting for my callers to call in. Okay, Hans, your eyebrows are not aligned right, but you look beautiful. Thank you. Hans na JD, dai pambo fona wana baba tinzwe mafungiro avo. Yes, sure, that is very true. Tuda kumbonzwao mafungiro ana baba because wanakanda wanwati aninga unzi nonzi chimukoma na wangu Pamba pana baba. Tuda kunzwao mafungiro enyu vana baba. So call in tinzweo. Let me try and call back munambwedza kufona. Let me try and call back. Okay, mwana anongodzwa kuti bhurugwa ribviswika 4 rinobviswa ka3 kutoilet uchichinja kupfeka akazobvisa kechi 4 ameno ake. Okay,
which also leads us to the fact yekuti vana kunzoko vanenge vachirara vese vanenge vachiita misikanzwa. We cannot turn a blind eye on that fact. Okay, hanzi your right caller, give them freedom kuti vashanyire mudzimba vabereki varipo. Iye yekuti kuva too strict destroys lives. It really does, because vana vanozopedzisira kungoya nemaproblems kumba, maproblems asingachachinjiki at all. Okay, so I guess vanhu havachadi kunyanya kufona or contributing or interacting. So tongomirira. Okay, there's another caller coming in. Hello? Can you hear me? Yes, I can hear you. Yeah, I'm just calling in the contribution, yangu. I think I'm agreeing with most callers that it's best to be open and do. Let's have my girls talk and get to know what these children are up to, because sometimes the Kadakwis are too strict. That is when your child can sneak around, also turn up to it west. I know parents that are very strict around where I stay, and what their kids catch up to, it's very scary. And the other thing, chakanaka as well, when you're open with your child, a lot of kids are not dealing lack of confidence. Child lose self-esteem because probably a boy didn't look at her or didn't like her, or she was having a crush, and then this little boy didn't like her the same way that she likes him. Saka ipapa, that is when you get the opportunity to acknowledge manawako, but you know what, you are beautiful as you are. You don't need a boy, or let's say now it will be in future a man to tell you otherwise, but you're beautiful, you are gorgeous the way you are. And if he doesn't like you yet you like him, it's okay. But can also she's just there in a spare bedroom, sitting there. Yo, suzothi chichiri kuitika because wakangogara uri kuzviti ndiri mafia handiitirwe izvozvo. Mwana wako later on, those are the things that they carry on in life. Otokura pakusvika kuta 30 years mwana asina self-confidence, asina self-esteem, because pakashaya mubereki kama acknowledge kuti you know what, you are good as you are good enough. Saka it's best to talk to our kids, toza kuti vari kuita sei, we educate them about sexuality and all those things. You tell them, you know what, you don't have to have the men push you into having sex. You do it if you want to, and if you know it is the right time. But can also not Mwana can be pressured by a boy. Otongo is sex, but probably she didn't want, and she had thought sex is not a good thing for me right now. But because Mwana asks the operator say, anambereka numpa support and that openness. Anoguma to it as ways. Also got manane numb, but Mwana angari marano terera. No, it's because there was lack of guidance, and it's problem. We want to be too strict when it's unnecessary. That's my contribution. All right. Thank you so much. Those are very good points. All right. Thank you. Bye-bye. Have a nice evening. Okay. Same to you. Bye. Bye. Okay. And the truth is, even when I was 1,000 kilometers away from home, I always adhered to my mom's strict principles. That is very true, because kana munhu wakakudzwa chinzi mwana unokwanisa kubuda, but have your limits, have your boundaries. Zvinenge zvatogarawo zvamuropa. Kana mai o baba vachikudzwa kuti mwanangu, you can go out, but pano limit, unofanira kuzomboisawo kalaini kako pakati pelife yako nelife yepartner yako. Izvozvo tikakurawo chidzidziswawo, I think zvinozogara muropa, and to make us good people in future, to make us great women and great men. Okay, and it's true, being open and a bit of freedom helps a lot. It does. Okay, let me try and call back Vanwambwedza kufona. That could not go through. Okay. That's enough, Fortune Jokanaka. Thank you, Fortune. Thank you. Okay. Vana baba chimbofonewo katuda kunzwawo ma points of view enyu. So far pafona wana mama, takuda kunzwawo vana baba, because imimi ndimuno nyanya kutyisa. Hello? Okay, I think network is squid. They are not going through. Okay. Vana baba takamira tisati endo live yedu toda kunzwa ma points enyu.
Please call in. Satita end timbonzwa 1 or 2 my fathers vari kuda kutaurwa kuti vanozvionawo sei. Okay. Hello? Hello? Hello. Hello, how are you? Hello, I'm good, thank you. Yeah, Can you hear me now? Yes, now I can hear you. Okay, you're a bit faint. Yes. Yeah, this is an interesting topic, interesting discussion as well. Well, contribution yangu nini ndiye kuti nguwa ya tavi now inoda kuti vana vange vachibatsirwa vabereki vange vachikwanisa kugara pasi nevana whether ndibaba kana kuti ndimai vana vese both vasikana nevakomana even nyange uri bereki uri baba mwana musikana anoda kugarwa naye pasi achitaurwa naye achioneswa about life kuti upenyu hunoda kunge akarongeka and paushamwari hwake the opposite sex anofanira kunge aine maboundaries akaita sei. Izvozvo zvinoda kumubatsira kuti pakunge achiita ushamwari whether kuchikoro whether kuma-churches whether wherever environment yavanogona kunge vachiswera vachienda kwavanenge vachitambira anoziva kuti kana ndichitamba nemunhu weopposite sex tinogumira pakati. Then kana paya neissue yekuti ava kupinda muma-relationships baba namai should also be able kutaura nevana vavo both mukomana nemusikana. Vana havafanirwa kutya mubereki zvekuti vanoita a lot of things vakawanda. Vana vanofanirwa kuva free. You would find kuti especially like vana vasikana pane zvimwe zvinhu zvavano experience they can even be abused. Pamwe vaenda kumasports yacho ekuchikoro vachitamba ndasei they can be abused neopposite sex maybe pangobatwa chete kana kuti pakutaurana pakira sei. Then nenyaya yekuti vamwe vabereki vari too strict zvokuti vana vavo vanotovatya mwana haagone kuapurusha mubereki for guidance. At the end of the day mwana iye akashaya wekutaura naye achagona kunotaura nema-friends or ne-wrong people vomumisleader. At the end of the day mubereki wozosangana nesituation yekuti paunozoda kuchitaura nemwana anenge atokanganisika kana kuti atopinda padambudziko kudhara. So zvakakosha izvo kuti kana mwana akupinda muma-relationship kana mwana akange akadzidzwa zvakanaka muchipota uchitaura naye muchigara pasi hazina kuipa kuti whether boyfriend or girlfriend anga achiuya pamba that you get to know the type of person waanenge ainaye and uchivapawo guidance yekuti vazive kuita sei pekugumira. Nekuti ukava too strict ukava too controlling zvekuti ndichakati musadai vachazviita somewhere else pavachangobuda pavanowana kamukana nenyaya yekuti they want to experiment and so on. But kana uchikwanisa kutaura navo kunyatsogara navo pasi even though they would want to experiment certain things zvinoringa mumusoro mavo those teachings that you would have instilled in them. Nekuziva chakakoshera kuzvibata nekuti vazvichengetedze in the future yavo as well. Saka kazhinji vamwe vana vanozopinda mutsaona oro mutsekwende dzakasiyana siyana nenyaya yekuti vabereka tikwanise
wananguwa nevana vedu tichitaura navo tichivadzidzisa kuti life yakamira so kana wapinda marelationship anosanganikwa nezvakati people would want to experiment on ABC, and as a man kana uchidzidzisa mwana wako musikana unotoziva chimwe chitsotsi chamaitawo nekumwe kunyepa kunoita vakomana and all the tricks dzinowanzwa nevakomana when they want to do whatever they want nemusikana. So at the end of the day mwana anogona kubatsirika kuti and iye anosvika pakuziva kuti okay mukomana kana akudai so anogona kunge ada kudai kana kuti anonyatsoona kuti munhu ari in a serious relationship or is someone who just wants to use me, you see. Saka mwana afanira kutya. That is my thinking. Kuti mwana afanira kutya kuti auye boyfriend yake or girlfriend yake izikanwe, and mwana afanira kutya kuti mubereki kuitira kuti kana paine anything anofanira kuuya osikuaprocha mubereki kuti whatever questions anogona ainadzo anogona kubvunza obatsirwa kana paine chaanenge akanganiswa or aabuswa anokwanisa kuti kutaura in time so that anokurumidza kuwana help. Yeah, that's very true. Hello. Hello. Mrondinzwa. Hello, can you hear me? Hello, are you there? Yes, I'm here. Yeah, very faint. I can't even hear you. Hello, can you hear me now? No. But I don't know if you got my contribution. Yes. But I can hardly hear you because you are very faint. Contribution yenyu takwanisa kuinzwa. Okay. Hello, can you hear me? Hello. Hi, how are you? Hello. Yes, I'm here. Hello, sorry. Pandi noisy local background. Hello? Can you hear me now? Hello. Hello. No. But I don't know if you got my contribution. Okay, guys. That was our caller wechirume manzwa point of view yavo. Vana baba vari kuti it's okay kuti mwana aunzi mukomana wake kumba because kana kuzoabuse kunzoko baba anokwanisa kunobata munhu. Alright, takutoro our last caller tinzwo. Hello? Hi, how are you? Hello? Yes, I'm here. Hello, can you hear me? Hello, caller. Hello, how are you? Can you hear me? Yes, I can hear you. Hello, muri kundinzwa here? Hello, mukundinzwa here? Ndiri kukunzwa ini muri kundinzwa here? Hello. Okay, how are you? Ndiri right, uri sei mwanangu? Ndiri right hangu. Ndiri kufona ndiri kuno ku South Africa ku Cape Town. Nyaya yako ndainzwa mwanangu. Ndiri kuda kutsigirawo baba vachangobva kutaura. As a family, ndichasanganisa chirungu neEnglish. Chirungu neshona. That's okay. Yeah, as a parent, you have to know how your kids are going. Like me, I have my daughter, she's now 22. She told me, Mommy, I have a boyfriend. I said, okay. Then she was asking me some questions.
She said, Mommy, what about if someone have a boyfriend or a girlfriend? Is there anything bad if I go and sleep over to my boyfriend? I said yes, because you don't know that boyfriend, maybe he have another girlfriend. If you get pregnant, anobva akuramba. Kumba kwemukomana akurarwe for sleep over, no. Okay. So muri kuti haafaniri kurara kumba kwemukomana wake because anokwanisa kunge aine umwe musikana. Izvo ndo zviri kuitika manje kuvana vegeneration yaiko zvino izvi. Ukazvitarisa iwewe uri musikana, vamwe vana vasikana they have 3 boyfriends, and also vamwe vana vakomana they have 4 girlfriends. So pa4 ipapapo anenge angomitiswa akutomhanya kumukomana, maybe unogona kumhanya kumukomana, mukomana haasi kukuda kutokuramba. So azviite kuti mwana musikana aende kunoita oversleep kumukomana, asi kushanyirana andione hapo paine chakaipa kuti vana vachishanyirana, ini mubereki ndichizviona. Okay, saka for vana venyu vechisikana, kana muine vana vechisikana munovabvumira kuti vakwanise kuita vakomana paage ipi yacho? Mune age limit? Sekuziva kwangu mwana kana ave ne22 years. Anokwanisa kuita mukomana, because if something happened, she can stand by herself because ave mature. Anoziva kuzohandla kubata imba yake. Asi kuvana vari ma18 zvichidzika, iriski. All right. Okay, and I see my comments umurukuti pane munhu ari kuti, but ine hangu I want to ask kuti, so you mean munhu akaenda kusleep over kwemukomana wake vakutonoita sex here? What I could say is, ndichionawo among my youths angu vari kuenda kumadaily schools vanenge vachinyepera vabereki kuti vari kuenda kuchikoro, iye munhu ari kuenda kumukomana wake vosvika vonoita musikanzwa, even though asiri kuenda kunorarako, but during the day vachishanyirana, anyepa kumboti ari kuenda kuchikoro, anenge achienda kunorara nemukomana wake. It's also bad because mwana akadaroka, tingamuti pachishona tomuti chiko, inyoka, because haikona kuhide something to your parents. Unofana kuudza vabereki vako kuitira kuti mangwana pakaitika something vabereki vako havavhunduke, ende vanokwanisa kunonanga munhu akupa pamuviri. Ende tichitaura futi hazvisi zvepamuviri zvega, mazuva ano kune zvirwere. Unogona kuita chirwere. Kana let's say une vakomana 3, waenda kunoita sleep over uko. Tota haisi sleep over. Wanyepera kuti kuenda kuchikoro, nhasi unorara nomumwe mukomana, mangwana wenda unorara nomumwe mukomana. Mwana akadaro inenge iri kila inouraya vabereki vayo. Because ndo zvinotowanza kuitika amongst my youths edu aya. Nyaya yekuti kumba kunenge kuine vabereki vasingabvumiri zvekubuda vachinorara kumba kwemaboyfriends. Because sema-teenagers, ma-hormones, puberty inenge yakuya, ma-hormones anenge akutangawo kubuda, munhu anenge akunzwawo kuda kurara nemunhu. So zvinhu zvakadaro hazvingakwanisi kunyanya kudzivirirwa. But zvakuda mwana uzivewo kuzvichengetedza kuti ramangwana rako risazonetsa. Ndine mumwe mwana futi akandibvunza achiti zvoni, nai mama, ko
zvinoitirwei kuti unorambidzwa kusangana nemukomana wako asati akuroora? Ndikati inzwa, mukomana asati ave murume wako unotenderwa chete kupinda bonde nemurume wako, kwete nemukomana. Alright. Kazhinji kacho chinoita vana vedu vasikana vacho vanoita vanotenga rudo nebonde. Vanopa rudo vakomana kuti vadiwe vasingazive kuti no vari kutozviabhusa, because ndiri seni mukomana ndikarara newe ndenda kutofunga kuti maybe kana une vamwe vakomana uri kutopota uchirara navo, saka relationship yedu haitomboenda mberi, saka unenge utongori dhende rekungosakadzwa nevamwe vanhu. Saka yambiro yandinokwanisa kupawo kuvanasikana semi kudai, kana une mukomana haikona kutendera mukomana kuti arare newe asati akubvisira mari. Alright. Ndatenda hangu mwanangu, tirega ndipo vamwe mukana. Alright. Thank you for calling in. Thank you so much. Alright. Have a nice evening. You too. Okay. Alright, my daddies. Mapanzwawo nevana kunzoko musatenga rudo nebonde. Okay, I think we can have one more caller. Phone Naye number is one more caller we can still have. 52288. Hey, phone Naye WhatsApp call. Oh, okay. Anzi, no, pamungarare makatarisana here, toda shua musikana anga agona kumboramba, asi vanotorana na chete. Those are facts. Those are facts. Vana kurara vese kunzoko, although vabereki vachiti hazviite. But you cannot really turn a blind eye on that case. Okay, let's take in our last caller. Hello? Hello, Murkundinzwe. Hello? Yangu. Very sorry, ndadzoka futhi dango ndingokonda just briefly. No agree on madam about kutaura, right? The thing is all about training the kids kuva vachiri vadiki, right? Namotara nyagani kugara pasi nevana vachidzidziswa vachitaurwa navo, and especially mwana musikana anoda kudzidziswa kuti anokosha zvakaita sei, and ukamudzidzisa kuti anokosha zvakaita sei umupa guidance yekuti azive kuti if a guy loves him time yekuti ava kupinda marelationships, a person who loves her values her body. Mwana musikana anodzidziswa kunzi you are not a toy yekuti mukomana anongofungidzira kuti he can just do anything that he wants. You see, that's why kana zvichikwanisika, even if kana mubereki achikwanisa mwana musikana, that is why achitarisirwa kuitirwa more than even mwana mukomana. I'm sorry to say this. I know people do it vice versa. Nekuti mwana musikana chinoitika njoti mwana musikana akasawana a lot of stuff that she needs, not what, but what she needs, kumba chako, ndo pamunozoona babe akusangana ne the wrong people vakumufa zvinhu zvaasiri kukwanisa kuwana, zvinhu zvaanenge achishuvira zvokuti pamwe asi kukwanisa kuudza baba. Ndambotara nyaya yekusvika mubereki iyaya, pamwe anotosvika kuudza baba kuti ndida chakati kana ndidi chakati, noti baba havasi baba vekuti vanogaririka navo pasi vachitaurika navo. Saka mwana musikana ndiye anogona kuva nefreedom yakanyanya kutaura nevabereki, whether mai kana baba achigara navo pasi. Handisi kuti mwana mukomana ndaasawane same freedom, but mwana musikana ari more vulnerable than mwana mukomana. Saka anoda kudzidziswa kukosha kwake, nekudzidziswa kuti
even patime yekuti wapinda murelationship unofanirwa kuvhaliwa yourself. Even boyfriend yako ngaivhaliwe your body. Akavhaliwa your body, it means kuti achangoda kungoshandisa your body is like a toy yengoti angofara nayo and so on. Achava better plans for a better future. You see, saka izvo zvakakosha. Soko raMwari chero Bible rinoti, train a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart. Then kuna Proverbs 10 verse 1 inoti mwana akachenjera anofadza baba, asi mwana benzi unochemedza mai. So you would find kuti vana vanoda ku that dzidziso yo yekuziva kuti zvokuti achikura anenge achiti I want to make my mother proud, I want to make my father proud. You see, I don't want to disappoint. Saka kana kunzi especially mwana musikana, if nyango kunzi asina chakumbira ndandi nyango iri mari chachayo, give you $5, $10, $100, any amount depending nekuwana kwaunoita, not kuti ati handisina chakati ndipo unomupa. Izvo zvinomubatsira kuti even nyange paanoshaya angoti akanzi ndikamukomana kangomuti hande ndinokutengera mazepi, hande ndinokutengera yogurt kana ice cream, akutongo kabira kutotera. No, anoziva kuti no, kumba kwedu tinozvowana, kana zvisiko hazviko, but kana zviri kudhedhi vangu vanondipa, mama vangu vanondipa. So mwana musikana anoda kuti ave that confidence yekuti ndoda kuti inini I want to make my parents proud nenyaya yekuti they love me, they care for me, and I need that freedom kwavari as well. Thank you very much. All right, thank you so much, Kola, for your contribution. Okay, bye-bye. All right, bye. Okay, that was our last caller for today. So I think Takuyo at the end, I think Taonoma answers my different perspectives from different people. Vanamai nana baba, vachauro my contributions avo. Azvana kuipa kusiyo mwana achiunza mukomana wake muchiziva mukomana wemwana wenyu. So Takuyo at the end, I hope you guys enjoyed this session. And also guys, ndokumbira kuti muende kuno subscribe ku Youth Diaries, mundi support link ripa description pa video panapa, of which I'm also going to save this video for vanenge vachidozoronawo later vanokwanisa kungorivhurawo. So yeah, thank you so much for joining me today. I really enjoyed myself and I enjoy coming here every Friday. Saka tinozoona nawo next Friday. I hope munenge mauyo madedzono nevamwe tawandawo panapa. Saka tozoona nawo next week Friday. It's either kuma 5 or 6. I'll let you know muswe Friday watch. So yeah, thank you so much and have a lovely evening guys. Bye.